toda kutora mukana uno zuva ranhasi kudzidza shoko raMwari pamusoro pema most abused scriptures in Zimbabwe. There are scriptures in Zimbabwe that are being abused. Vanhu vari kuatora out of context. Kuti muzive kuti in Zimbabwe munhu ukamutukira hama yake, ukamutukira sekuru vake, ukamutukira baba vake, anogona kusatsamwa sematsamwire anoita kana wamutukira chechi yake. Munhu wekuZayoja nekuFM vaonani, munhu wekuMasowe wekwamarange nemamwe Masowe havadyidzani. Chikonzero ndechekuti munhu akatakaiswa pfungwa yekungoti munhu anofunga kuti religion yangu ndo number 1, kuchechi kwangu ndo kuna Mwari, vese havana mate. Ndo pfungwa dzakapinda muvanhu vekuZimbabwe. Saka havaverengi Bhaibheri kuti vadzidze, vanoverenga Bhaibheri aine religion mumusoro. Anoverenga Bhaibheri ane chiAFM chake mumusoro. Anoverenga Bhaibheri ane chiMasowe chake mumusoro. Anoverenga Bhaibheri ane chiMarange chake mumusoro. Anoverenga Bhaibheri ane chi7th Day Adventist chake mumusoro. Anoverenga Bhaibheri ane chiMakandiwa mumusoro. Anoverenga Bhaibheri ane chiMagaya mumusoro. Anoverenga Bhaibheri ane chiWenga mumusoro. Haaverengi Bhaibheri kuzodzidza zviri muBhaibheri. Saka izvozvo zvakakiriyeta kuti mamwe mascriptures abatwe pazvisiririzo. Zvakakiriyeta division mumafamily, zvikakiriyeta kusanzwisisa munyika. Nemhaka yekuti taakuverenga Bhaibheri tiine chechi yangu mumusoro, ndaakuverenga Bhaibheri tiine religion mumusoro. Tichabvisirwa rini rima riri mumusoro dzedu? Tichabvisirwa rini rima rakapinda mumisoro yevanhu? Tichabvisirwa rini kusaziva pakapinda matiri? Uchaona kuti munhu kune zvinhu zvaanotya kubvunza mureligion. Vanhu vari kuita zvinhu zvavasingazivi kuti vari kuzviitirei. Uri kuroora vakadzi vakawanda, haumboziva kuti uri kuvaroorerei. Uri kurooresa mwana mudiki, hauzivi kuti uri kumurooreserei. Nenhau yekuti chechi yangu yakati roora nai muwande. Saka tiri kuita zvinhu zvatisingabvunze, tiri kuita zvinhu zvatisingazivi kuti tiri kuzviitirei. Zvimwe zvinhu zvauri kuita kuchechi kwako hautombozivi kuti uri kuzviitirei, nenhau yekuti ireligion. Saka mascripture mazhinji ari kuabuswa because of that. Kubvunza muchiKristu zvinoita sekuti kunotyisa. Kubvunza bishop, kubvunza pastor, kubvunza ani zvinoita sekuti wakurasika munzira dzake. KuAfrica zvinhu zvakayereswa. Mufundisi anoyereswa, bishop anoyereswa, priest anoyereswa. Zvekuti vanoonekwa kunge chiMwari havabvunziki. Chero vakatadza handibvunzi kuti matadzirei, chero vakaita zvavaita handibvunzi kuti ndinozviitirei. Africa yakayeresa zvinhu zvisingafaniri kuyera. Kubvunzana chaiko kunonge kunotyisa. Tichabvisirwa rini rima rakapinda mumisoro dzedu? Scripture yekutanga yandakaona inobatwa zvisizvo kuZimbabwe iscripture yekuti kudza baba vako namai vako. Scripture iyi inobatwa napasipo nevamwe vabereki vedu. Mubereki anokudza kuti handikupe mama blessings angu. Mubereki anokudza kuti choice yavo yavaita hisiriyo. Kune vanhu vakaroora, vanhu vasingadi, vanhu vakaita zvimwe zvinhu zvavasingadi, vanhu vakaita makeriya avasingadi, vanhu vakapinzwa murima, vanhu vakafambiswa mumadhaka. Nenhau yekuti ndiri kutya kuva open kumubereki. Mubereki kuZimbabwe anoyera. Kuseka nababa vako kana namai vako zvimwe dzenguva kunotyisa. Chikonzero vabereki vedu vakayera, vane chimwe chiyera chavakaisa mavari, chekuti anokuudza kuti handiuyi kumuchato wako nekuti wazoroora handisingade. Vakayeresa zvinhu izvi zvikayera. Zvekuti vanhu vanonetwa vakaita machoices avasingadi. Nenhau yekuti scripture iri kubatwa pasipo.
kudza baba namai vako haina kuti usatsiure, uye hazvireve kuti ndikatapa baba maresvo hazvireve kuti hakusi kukurespectai. Ndikakudza kuti mudhara zvawaita zviri wrong hazvireve kuti handina respect yandakupa. Vanhu vabereki vanobvativhundusira handikupe mablessing nekuti wanditsiura kuti ndatadzirei. Mubereki anobvati handikupe blessing nekuti ndati wamati tiroore handide. Mubereki anokudza kuti handichakupa blessing yangu. Iri scripture yatorwa pasipo, but mukaiverenga pazasi scripture imwe chete iyoyi yabva yatora kuti nemi vabereki musasvike pakutsamwisa vana, musasvike pakugumbura vana. Zvichireva kuti mwana wavo akazvara akatsamwawo, it's a case kwauri. Mwana wavo akazvara akakutsamwira akaita zvaasikadi akagunun'una upenyu hwake hwese, it's a case kumubereki. Saka mwana anogona kutukisawo baba. Saka havasi vega baba vane blessing nemwana ane blessing wokumubereki. Saka ngapave neway yepeace pakati pemubereki nemwana, ngapave nerudo pakati penyu. Ndoita zvamati ndiite ndichifara, imiwo moita zvandakuti ndiite muchifara, pasina kutsamwirana, pasina kugodokerana. Zvinobetsera kuti rudo rugare ruri pakati pedu, nekuti umwe ane blessing neumwe ane blessing. Imwe scripture yatakaona inobatwa zvisizvo kuZimbabwe iscripture yekuti kudza vatungamiri venu. Scripture iyi inoabuswa zvisingaite. Kune mapolitician akaitora akahijaika, ende kune mamwe machurches up to now anofunga kuti ukasapota opposition uri mutadzi. Mucheche munoitwa maslogani vachivhurisa scripture yekuti kudzai vatungamiri venyu. Ukamukira mutungamiri wako watadzira Mwari, zvekuti opposition party kune mamwe machechi chaivo chiri chikurusa. Iri scripture iri kuabuswa. Vatungamiri vaitorwa ndevapi? Ndevekuchechi here? Ndevekunyika here? Uye vatungamiri vakaita sei? Izvozvo haufanhi kuzvibvunza kuti pandainzi ndikudze mutungamiri akaita sei. Saka mumachechi edu atinopinda, mumachechi edu atinonamata, ndiri Sunday school ndichienda kune imwe chechi yandaienda, ndo vhesi yataigara takavhurirwa iyoyo. Ende vhesi yaivhurwa nguva dzepolitics, zvekuti choice yako kuziva kuti ndichaisa x yangu kuna nhingi kana kuna nhingi zvakanga zvisabude. Nekuti madhara edu akanga achiabhusa mascripture, otora mascripture scripture yake iswa musangano mukati. Zvekuti ndakakura ndichifunga kuti pati iyi ndo inodiwa naMwari chete. And up to now muZimbabwe kune vanhu vachiri kufunga izvozvo kuti iyi pati iyi ndo yakasarwa naMwari, nekuti takavhurirwa scripture iyoyi. Mwari aisareva kuti Mwari ndiye anosarudza vatungamiri. Saka Mwari vanosarudza kwawanda, either kuopposition kana kuruling vanosarudza nekuti ndiMwari. Saka musazoti matora scripture iyi moiisa kumusangano wenyu. Izvozvo zvakakirietwa because kuZimbabwe mascripture anoabuse. Zvekuti unosvika pakuona president saMwari, unosvika pakuona mutungamiri wako either kuchechi kana ndekupi, bishop muchechi anotyisa. Namatirei vatungamiri, chero mutungamiri akatadza hakuna nda kutora kuti matadza. Mutungamiri akakanganisa hakuna ane right yekuudza mutungamiri kuti makanganisa, nekuti zvaakuita zvekuti wamukira Mwari. Tichabvisirwa rini rima rakapinda mumisoro yedu, tichabvisirwa rini division yakapinda mumisoro yedu. Religion yakaudza division Africa. Hamuona nekuda kwereligion yenyu, hamusekirira nekuda kwereligion. Munhu akaenda kuopposition party chaiku chaiku anga waba munini wako, mbuya vako vakasapota opposition party, iwe uchisapota ruling party, hamuwirirani. Munozowirirana maelection apera, muchabvisirwa rini rima rakapinda mumisoro dzevanhu. Rima iri richabva rini, rima iri richabva rini, rima iri rekuti tinotora bhaibheri tobva tariparidzira zvatinoda isusu nevana vedu vese vakupinda murima rakapinda vabereki, nekuti mwana haadi kubvunza kuti zvatiri kuita zvibaba tiri kuzviitirei. Koita mamwe mascripture inoabuswa muZimbabwe.
yekuti mukadzi haapfeki hanzu dzemurume. KuAfrica takafunga kuti pakanzi hembe dzemukadzi dzaitaurwa tinofungira kuti itirauzi. Kune vanhu vachine pfungwa idzodzo dzekuti painzi musapfeka hembe dzechirume paitaurwa tirauzi. Saka unofunga kuti nguva yaJesu kwaiva netirauzi. Pamapikicha aJesu aunoona nhasi, wakaona Jesu akapfeka tirauzi here? Pikicha yaMozisi unoona nhasi, wakamboona Mozisi akapfeka tirauzi? Chero akapfeka masheti atakapfeka, kana akapfeka suti yatakapfeka iyi, wakaonepi wakambomuonepi Aroni akapfeka suti here? Saka mupfungwa dzako wakutofunga kuti panotaurwa kunzi tirauzi, musapfeka hembe dzechirume paitaurwa tirauzi. Uchabvisirwa rini rima rakapinda mumusoro mako nechitendero chako? Uchabvisirwa rini? Unotofunga kuti mukadzi akapfeka rima, akapfeka minisketi, zvinotitadzisa. Kuwana mbeya nehanda vaipfeka nhembe, repikesi ichishaikwa munhembe. Wati more up, but repikesi yatowanda up to now kune vanhu vakasimira vacho. But kune vaipfeka nhembe kusina repi. Hembe dzaitava kunzi mukadzi uye ukapfeka tirauzi rechikadzi, tinotozviona kuti wapfeka tirauzi rechikadzi. Ukapfeka sheti yechikadzi, tinotokuona kuti wapfeka sheti yechikadzi. Saka hazvireve kuti paitaurwa hanzu dzechirume nedzechikadzi paitaurwa matirauzi. Idzi kuchinja kwemageneration. Paitowo nemagemenzi echikadzi nemagemenzi echirume. Saka musaabhyusa mascripture, muchaisa pfungwa dzenyu pari. Poite imwe scripture inaabviswa zvakanyanya kuZimbabwe. Iri scripture yekuti mukadzi ngaave pasi pemurume. Scripture iyoyi varume vakawanda vanoibatira padumbu. Dambudziko remascripture ekuZimbabwe anobatirwa pachiuno pawo. Scripture haitangirwe kwayakatangira, inongobatirwa pakati. Kana tatiroora naye muwanzi tinonge ibatira pakati, hatiri kuziva kwayakatangira nekwayakagumira, hatiri kuzvinzwa. Saka scripture iyi yekuti vakadzi ngavave pasi pevarume haitaurwi, yakabatirwa padumbu zvekuti mumachechi yakadzidziswa. Asi vanhu vachisiya pekuti yakatanga yati murume ngaade mukadzi, zvichireva kuti mukadzi anorespekta munhu wamuda. Saka kana mukadzi akusa kurespekta, tisamuvhurira magwara aya, tisamuvhurira bhaibheri redu iyi. Kana mukadzi asina kurespekta, usamuvhurira bhaibheri, nokuti muri kurivhurira padumbu paro. Ratanga rati murume ngaade mukadzi. Kana mukadzi akadiwa akuzoziva kurespekta manje angarespekta Abhero ndiani? Angarespekta murume nitasa Abhero ndiani? Angarespekta mushurugwi ndiani? Tisamuvhurira bhaibheri, nechidhakwa chese chinokota bhaibheri redu. Vanhu tichabvisirwa rini rima rakapinda misoro yedu. Imwe scripture inobatwa zvakanyanya ichabviswa nevafana vechi mayuth ekuZimbabwe. Vanotora scripture imwe asi usararaza. Munhu akabata mutoriro, munhu akabata mbanje, munhu akabata madrugs, munhu akabata zvese zvingamwiwa, kazvibata. Anobva kudzwa kuti imwe asi usararaza. Iwe mupfungwa dzako iwewe, ungamwa ukasadhakwa here? Ungamwa ukasavharwa chaiko chaiko? Ungasvita mbanje ukasadhakwa nembanje? Iscripture yabatirwa padumbu, isina kutorerwa painotangira. Saka kana yatorerwa padumbu, munhu anobva atomwa, tinomwadiro nemascripture. Iscripture iri kubatirwa padumbu. Munhu atombozive kuti zvazvaitaurwa zviri kutaurirwa nini zviri kuda kusvikepi. Mwari vachiti ndinovenga nevanodhakwa nevanosimwa doro havapindi mumusha waMwari, Galatians andaro. Nevanosipota vachimwa havapinde mumusha uyu. Saka iscripture dzakatorerwa padumbu, dzikabatirwa padumbu. Munhu asingazive zvazvaireva, ida unotangira kwainotangira nekwainoperera, uchaona kuti uri kutorera scripture pasiri. Imwe scripture inobatwa tachinoti the anointed one. Scripture inobatirwa padumbu. KuZimbabwe takafunga kuti ukaudza pastor kuti apa Pastor Maresha,
ndakubata muzodzi waMwari. Unobva wavhurirwa mascripture kunzi Miriam akatuka Moses akarohwa namaperembudzi. Unobva wanzi mwana wanowa akaona baba vakashama akaseka baba akatukwa. That's not the anointed one. Kutsiura munhu hazvire kuti wamutuka. Unobva watovhurirwa zvakare nescripture inabhiruswa. Judge not. Judge not. Pari kunzi judge not makamboziva here kunzi pari kunzi chi. Vari vanhu vakabatira mascripture padumbu. Ukatsiura munhu kuti zvauri kuita zvakashata anobva afunga kuti wajaja. Ukamuudza kuti dai waita zvakanaka zvinoita vamwe. Mama kutondijaja. Mama kutondijaja. Mascripture ari kuabhuswa. Une right yekutsurwa kana watadza. Une right yekuzwa uzi apa wakanganisa. Zvisinei nezera rako, zvisinei neofisi yako, uri baba, uri pastor, uri MP, uri president, uri ani, uri bishop, uri priest, uri ani. Tinofanira kukuudza kana wakanganisa. Kuti apa prophet apa zvamachita zviri wrong. Hakusi kukujaja. Kukuudza. Ndosaka Jesu aisvika pakutoudza Peter kuti Peter Satani pashure kwangu. Vachiudza Peter wavakaenda naye pamusoro pegoma, vachiudza Peter wavaidisa. Saka unofanira kuudzwa zvisinei neofisi kana neage yako. Zvisinei nekuti uri baba kana mai. Unofanira kuudzwa. Imwe scripture inobatwa viso paZimbabwe ndekunzi bvisa chegumi chako. Kuna Malachi 10. Kuna Malachi 3 verse 10. Scripture inabviswa visizvo. Munhu anokuudza kuti ukasabvisa chegumi unorohwa neshamu. Ukasabvisa chegumi Mwari anokutuka. Ukasabvisa chegumi chako uchaudya udyi. Iyo Jesu akauya panyika wakambonzwa vachitaura nezve wakambonzwa Jesu achinyanya kubata nezvitaipi. Jesu aitwa naadministrator Judas aiva achibata mari dzake. Asi wakambonzwa here kunzi Jesu vakazotuka vanhu kuti hamuna kundibvisira chegumi. Vamwe vafundisi vanokuudza kuti handikuvigi kana usingabhadhari chegumi. Chero karwara handikunamatire nokuti hamuna kundibvisira chegumi. Jesu waunoparidza Pauro watinoverenga, Peter watinoverenga, vadzidzi vake vaJesu, Acts of the Apostle yatinoverenga, vakambonzwa here kuti vadzidzi vakatuka vanhu kuti hamuna kutibvisira chegumi. Iscripture iri kubatwa napasipo. Kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. Kana wafunga kupa unopa, kana wafunga kuchibhadhara nemufaro, usina kubhadhara nekuti wavhundisirwa kuti ucharohwa neshamu. Ndokisa pasi peshamu ndokukesa. KuZimbabwe vanhu vanotya kesi zvisingaiti zvekuti dhu. Kutya kesi zvekuti dhu. Nekuti iscripture dzakabatwa pasipo. Tichabvisirwa rini? Rima rakapinda matiri. Division yakaiswa pakati pevanhu nekuda kwereligion ichabvisirwa rini? Rima iri ichabviswa rini? Tichawirirana rini? Sevanhu vamwe chete. Body of Christ tichawirirana rini? Vepamagaya namakandiwa havaonani. Ese mune Zion hazvionani. Adventist wachitawazvo ati hatiwirirane. ZCC Mapentecost hatiwirirane. ATR cheko tichawirirana rini nevanhu veku ATR? Tichawirirana rini? Tichabatana rini? Rima rakaiswa pakati pedu richabviswa rini? Kusvika taakugona kubvisa rima rakaiswa patiri, taakubvunza kuti muri kutirore vakadzi vakawanda tovarorerei. Kusvika wakugona kubvunza those questions wakura muchinamata. Kune chechi yaiti Pauro apedza kuparidza yaiverenga Bhaibheri kuti inzwe kuti Pauro zvaanga achishumira ndezvechokwadi here. Religion ichiuya nevarungu iyi kuAfrica, ichiuya religion payakauya kuAfrica nevarungu yakauya ine way of division. Saka division yakakurisa kuAfrica noda kwereligion. Munhu akasana kuchechi kwako asenda chakudenga, vasingapindi ZCC havana mate, vasingapindi Mwazha havapindi denga. Wakazviwanepi izvozvo? Vasingapindi kuFM havana mate, wakazviwanepi? Rima iri richabviswa rini? Zimbabwe ngatingware, Africa ngatisunure. Religion haisi kuuya kuti divide. Ngatibatanei. Either waenda kuchechi yamaranga, waenda kupi, bvunza zvauri kuitwa kwamaranga kuti ndiri kuzviitirei izvo kuroora vana vadiki izvo, ndiri kumbozviitirei.
vabvunze vakuru vako kuti ivi uri kutitorere vana vadiki tiri kuvarorerei vari vadiki uye paizviroreitiwa maitora kupi kusvika wakugona kubvisa hasha kana chechi yako ikaudzwa payakatadza wakura. Hasha dzinowanda kana chechi yangu ikabatwa. Hasha dzinodaiwa vanamutukire machechi yamwe munobatirei machechi edu kuita hasha dzekuti chechi yangu yabatwa nekuti yakareswa woita hasha dzekuti chechi yabatwa. Ita hasha kana mwari wako wabatwa kwete chechi. Machechi munofa muchaasiyana. Tinotenda kuti Mwari atibetsere tigone kubvisirwa rima rakasvika matiri nezvitendero zvedu. Mwari ngaatibetsere. May there is a revolution in body of Christ. Revolution ngaivemo. Dzimwe tsika dziri mumachechi dziri kuitwa nechechi ngadzibviswe kusvika taagona kurizena kuti iyi bhaibheri rabatwa pasipa. Don't forget to like, comment, share and subscribe in the name of Jesus. Amen and amen. See you next time.